tina comrade Nyoka Yemabhunu vari muusungwa kuSouth Africa. Zvokuti iwo uri kupi, uri kuZimbabwe, uri kuUganda, uri kuNyamapanda, uri kuGokwe, uri kuHarare, uri kupi, hazvina nebasa rese. Asi nyaya iripo patiri kuenda pana Mwari ikumbira kuti Mweya Mutsvene ndipo kutenda mangwanana anhasi nditaure inzwi pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu abude muusungwa mahari. Mangwanana ano hazvina basa kuti uri kupi. Taratidzwa mufananidzo naThe Centurion nemutungamiriri wezana. Haana kutakura mushandi wake achienda naye kuna Jesu, akamusiya ari kumba, but akangoti, Ishe, ingotaurai inzwi bedzi, muri pano, handina kukodzera kuti ndikudeedzei kuti ndiende nemi kumba kwangu. So mangwanana ano ndoda kuti ukumbire Mwari Mweya Mutsvene kuti nezita raJesu Mwari vari kumusoro kudenga, sunungurai Comrade Wellington Masiyiwa Nyoka Yemabhunu mujeri mavari. Mwari vane masimba ose, nezita raJesu Mwari Mweya Mutsvene ndibatsirei kurayira zita rinonzi zita raJesu risunungure Comrade Nyoka Yemabhunu muusungwa mavari, rivabudise muchitokisi. Mwari vane masimba ose, nezita raJesu Mwari Mweya Mutsvene ndibatsirei kukomanda zita raJesu risunungure Comrade Nyoka Yemabhunu, rivataurire mudare rekoti ravachanopinda mukati mezuva ranhasi nezita raJesu. Mafeki documents ese akagadzirwa, ane mazita ekunyepa, ane makore ekunyepa, ane mwedzi wokunyepa, ane dheti rokunyepa, akagadzirwa neembassy yekuZimbabwe, akagadzirwa negovernment yekuZimbabwe, akagadzirwa neregime yekuZimbabwe, nezvita raJesu we cancel that. Mwari vari kumusoro kudenga, give us the grace this morning, tipei nyasha dzokutaura inzwi bedzi sematauriro akaita The Centurion pamusoro peThe Centurion servant, pamusoro pemurandarume wake airwara. Anoudza Jesu kuti ingotaurai inzwi bedzi, murandarume wangu anobva apora. Nokuti zvinonzi pavhesi 13, muranda wake akabva apora panguva iyoyo. Tiri kuda instant release of Comrade Nyoka Yemabhunu. Tiri kuda instant release from the hands of the police, from the prison yard, from the prison services of the Republic of South Africa. Be released in the name of Jesus. Ngaasunungurwe nezita raJesu. Ngaaponeswe nezita raJesu. Every false accusation by the regime of Zimbabwe, by the Republic of Zimbabwe, by the regime of Emmerson Dambudzo Mnangagwa, be cancelled in Jesus Christ's name. So mangwanana tataura pane zvinhu zvina zvatoda kuti tione zvakakosha panyaya. Jesu anongonzi naThe Centurion, ingotaurai inzwi bedzi. Murwere haapo, ari kumba asara kumba, asi zvinongonzi ingotaurai inzwi bedzi. So mangwanana ano pane chinhu chechipiri, hapana chinhu chinoshanda kana pasina kutenda, because kutenda ndo kunotikonekta nemweya waMwari, kutenda ndo kunotikonekta nezita raJesu, kutenda ndo kunotikonekta nesimba nechikuriri chiri muzita raJesu. Chetu chatu chandoda kuti muone, Mwari haazvizivi kuti pane distance yakakura zvakaita sei, zvokuti Comrade Nyoka Yemabhunu vari kuSouth Africa, iwe uri kuUK, uri kuAmerica, uri kupi, just speak a word uri kwauri ikoko, that in the name of Jesus Comrade Nyoka Yemabhunu will be released. Chekupedzisira, simba raMwari by faith, by God's grace, it will work ipapo. So mangwanana ano regai ndipedzise nemunamato. Father, we come to you this morning. We give you all the glory and honor. We want to thank you, Lord, this morning. Father, Wednesday, the 14th of May, 2025,
we commit your son, Wellington Masiwa, this morning, who is known by the name Nyoka Mabunu. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we call upon the Holy Spirit to help us to pronounce that name, to help us to command that name, to cancel every false accusation by the Zimbabwean regime, by the Mnangagwa regime, by this oppressive regime, be cancelled in Jesus Christ's name. Every false document on his name, on his date of birth, on his date, on his month of birth, on his day of birth, be cancelled in Jesus Christ's name. As a false accusation accusing him to kill, to steal, to destroy, to steal, stands to steal any property by this regime, we cancel it in the name of Jesus Christ. Every false accusation today, Wednesday, the 14th of May, by this evil regime that is led by Emmerson Dambudzo Mnangagwa, be cancelled in Jesus Christ's name. Father, we ask the Holy Spirit to command in the name of Jesus Christ to arrest this leader of this regime and all those who are supporting the 2030 agenda, who are supporting the killing, stealing, and destruction of this nation of Zimbabwe, who are supporting the looting of resources in this nation of Zimbabwe, be arrested in the name of Jesus. Father, we want to thank you. Holy Spirit, we thank you. Lord Jesus Christ, we thank you. We ask the Holy Spirit to command the name of Jesus, to move the name of Jesus Christ, to protect your son, Wellington Masiwa, this morning. Father, we ask the Holy Spirit through the name of Jesus Christ to put every word that is going to speak in the courtyard, in the court, before the court officials, every word that is going to be spoken by his lawyers, let them come from the Holy Spirit. Let them come in the power and authority of Jesus. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Toda kutenda Mwari nechipo nenyasha dzatipa mukati mezuva ranhasi. Muri yeZimbabwe kwese kwamunenge muri, regai tivaise munamato. Tinorangarirawo kunangwe vamwe vari mukati mechitokisi kuchikurobhi neavo vari kurwira kodzero dzekuti nyika yeZimbabwe isununguke. Tinovaisa mukati memaoko aMwari. Toda kusiya zvese izvi semazuva ese. Ndini muranda rumwe wenyu anokupai shoko.